Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketai patapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai meseji rekutanga richakupai a brief narration ichibva kuchannel yedu yechirungu. So hanzi makadi zvenyu ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini for a couple of years I have been working as a paramedic. Zvino mukushanda umu as a paramedic I thought kuti I had seen it all kinds of emergencies, kubva kuma accidents, vamwe vanenge vakabayana nemapanga, kupfurwa nepfuti, people struggling for their lives. But ndainge ndisina kana tarisiro kuti ndainge ndichazosangana neizvo zvandakazosangana nazvo, a spiritual encounter yekuti nanhasi uno it has been haunting me ever since that time. Now dambudziko riripo nderekuti as a paramedic you cannot go around telling everyone that knows you kuti izvi ndo zvawakasangana nazvo, because ndinotya kuti zvimwe kuda vanhu vanokwanisa kuzoti inini now I am mentally unstable nekuda kwezvinhu izvo zvandakaona. So I'm scared kuti kana vanhu vakagara vati he is mentally unstable, ndianiko angazoda kuzokusenda out on a call as a paramedic iwe uchinzi you are mentally unstable. Saka zvinenge zvava kutoreva kutoti basa rinenge ratopera. So zvakaitika ndezvekudai. So it was one evening we had been dispatched and we had to go and pick up a young woman kune rimwe location. So takati titongosvika tikabva tatoona kutoti mwana uyu, she was one of those young women whom we can safely call Maslay Queen because of her looks. So iye ainge akauya kuzoshanyira gogo vake nekuda kwekuti ainge anyanyisa kurwara urwere hwekuti hwainge husingatombonzwisisiki kuti hwainge huri urwere hwainge hwakaita sei. Mwana uyu patakasvika we found her, she was lying on the couch, but akati achinonditarisa airakidza kuti ainge ari munhu ainge abva mukuona chinhu chainge chamuvhundutsa, something that was out of this world that was carrying her. It was as if akanditarisa kudaro ainge asingaone munhu but aiona a monster. Mwana uyu mukoma akabva azochema ndokubva achizofeinta, she was barely conscious, and akabva azotanga kufemera pamusoro akabata chipfuva chake. Then ivo gogo vacho, it was as akabva azotanga kufemera pamusoro akabata chipfuva chake. Then takabva tazomuloda into the ambulance ndokubva tatanga kuenda naye kuchipatara. Ndakati ndiri muambulance kudaro, my partner, he was the one who was driving and I was at the back looking after my patient. Ndopa ndakabva ndazomunzwa zvino ava kutanga kuzevezera. Mwana uyu akati achizevezera kudaro, she was confessing things to her grandmother. Ivo gogo vake vainge vachinamata vakamubata ruoko rwake, saka airamba achingodzokorora achingoti Charles. And ndakazonzwisisa kuti Charles uyu waainge achitaura nezvake ainge ari muNigerian, a boyfriend of his, whom she kept on saying kuti ainge ari blesser wake. Saka iye ainge achireurura, and she was admitting kuti Charles muNigerian uyu ainge akamubira 60,000, ainge akabira mbinga yake 60,000 rands. So iye ainge ava kukumbira ruregerero achiti ko ingawani Charles. Paya ndaifungidzira kuti takataurirana, ko ingawani. Ndakati kunyangwe zvikanzi unokwanisa kunditsvakira hako varume vekuti ndinorara navo vasingandipi kana anything, wose uyo wandinenge ndarara naye anenge achiuya kwauri Charles achikupa mari iwewe so that I can pay you back your money. I am sorry. Ko ingawani. Ndakati I am sorry. So why is it wava kundipanisha kudaro? The moment when I joined the grandmother in prayer, that was when I started to see everything that I saw. Spiritual encounter ndopa yakabva yazotangira ipapo. Mwana uyu akazoti zvino ava kusakwanisa kutaura, she was gasping for air. In that moment ndopa ndakabva ndazoona something that I can't even fully explain. Kusvika pari zvino handitombonyatsokunzwisisa kuti chii chakazoitika, but ndakaona nyoka iyi yandakaona yainge iri mhando yeblack mamba. Nyoka iyi yainge ichityisa
nyoka iyi yakangoappear from nowhere then ikabva yazomuruma. Yakamuruma pazamu rake rekutanga. Mushure mekunge yamuruma kudaro yakabva yamhanya ndokubva yanomuruma zvekare pazamu rake rechinumber 2. Ndakati ndakatarisa kudaro apo payainge yabva mukuruma ndakatoona kutoti ropa uye zvekare nepoison zvainge zvichitobuda. Ndakati ndakamutarisa mwana uyu ndakabva ndaona kuti zveshuwa airakidza kuti she was in great pain and I knew kuti apa painge pasisina chiraramo. Mwana uyu ainge ava kutonofa. Akabva atanga kuchema achigomera. Akaramba achingochema achigomera mwana uyu achiti, nhai Charles, ko ingawani zvawakanditi enda kumba nekuda kwekuti wainge wandiregerera? Ndokundiregerera kwacho here uku? Ndokumba here uku? Kunditumidzira nyoka kuti inge ichizondiruma, kundiendesa kuchipatara ndokumba kwacho here? Handiti kuenda kuchipatara zvinoreva kutoti ndava kutonofa. Handiti kuenda kuchipatara zvinoreva kuti ndava kutonofa. Kumakuva ndokumba here? Why have you done this to me? Ko ingawani ndakati ndiregererewo. Gogo vacho ndakati ndakavatarisa ndikabva ndaona kuti she was just listening helplessly vachingochema. Mwana uyu akabva azongofemeruka and she breathed a last ndokubva azofiramo makaremo muambulance muya before we could even reach the hospital. Muupenyu hwangu hwose working as a paramedic I had seen a lot of things, scary things, but izvi zvandakaona musi wacho iwoyo zvinhu zvekuti zvakandityisa, zvakandivhundutsa kusvika pari zvino, zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondishungurudza mumweya wangu kuti ko chiko chakamboitika. Nyoka iya ndakazoiona. Nyoka iyi ndakati ndaiona ndokubva yazongonyangarika. And Mkomanashi, this was not just about this girl dying, but it was something that was unnatural that I could not even explain. Mushure mekunge zvose izvi zvadarika, I think kuti I took a case because ndakazoramba ndongozvishungurudza mupfungwa dzangu ndichizvibvunza mibvunzo yakawanda yekuti mibvunzo yacho aitomborina mhinduro, because I feel like I am losing my mind and I am scared kuti kana vanhu vakazviziva kuti this is what I am going through, some people would think kuti I am now unfit for the job, nekuti basa redu iri ratinoita you cannot afford to look like you are unstable. But ndinoziva zvandakaona and I can't shake that feeling because I know kuti out there is a spiritual world. So I have kept this secret to myself. I did not even tell my wife because I was scared kuti sezvo inini nemudzimai wangu at that time we were going through this period of pain in our relationship. Saka ndakaona kuti kana ndikagara ndamuzivisa kuti izvo ndo zvandakasangana nazvo, she might think kuti her husband is now mentally unstable, giving her a reason to walk away from me. So trying to protect my marriage, zvandakazoita ndezvekuti I just pretended as if everything was okay. As a Christian, I do pray, but I do not like the attitude that I am developing because ndatova munhu wekuti I cannot survive without alcohol. Doro iri randinonwa hakusi kunzi ndinonwa doro rakawanda, but zvandinoita ndezvekudai ndinoti kana ndikabva kubasa, kana ndikatanga kufunga nezvayo nyaya iyi, kana ndikanzwa kuti ndinenge ndabatwa nestress too much, then ndinobva ndazobuda ndobva ndazoenda pane chimwe chitavern. Ndinoti kana ndasvika patavern paya ndinongotenga quart 1 rangu redoro. Mushure mekunge ndatenga quart rerya, it does not mean kuti ndinorinwa rose. I just take a few sips. Izvi ndinozviita hori usiku, then quart riya redoro ndinobva ndatorirasa. Ndinongoti kana ndikangodzvuta ka1 ka2 ndobva ndatonzwa kutoti ko inga 1 I have calmed my nerves down, ndobva ndatodzokera zvangu kumba paya. And my wife does not even suspect kuti a Christian husband, this is what he has been up to. Ndiyo confession yangu iyi. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Kana mukandipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu, ndingafara chaizvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuchannel yedu iyaya yechirungu. Zvakangoma azvo veduwe. Let us talk about it in the comment section. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi maswera sei Mukoma, please hide my identity. Inini Mukoma ndiri mukadzi ane makore 32, ndine vana vangu vakomana vaviri from different fathers. My first born is 12. Ndakamuita amai vangu vainge vafa, nhumbu yainge ine 8 months. Havana kuzomuona
ari kumusha kumba kwehama dzake, wechi2 ari kuno kuneni nababa vemwana, wechipiri takagara 5 years tikasiyana futi. Saka iko zvinozvi ndazotiwo ndizame kuwana murume wechikuru asi ane vana vake vaviri vakomana vega, asi akasiyana nemukadzi 2 years before ndisati ndasangana naye. Problem yazondiunza pano mukoma, varume vose vandinosangana navo ndinovawana vatori financially stable, asi kungopinda mulife mavo zvinhu zvose zvinobva zvatanga kuoma. Iko zvinozvi ndakawana basa. Iko zvino ndikawana basa rinobhadhara sei, handigare 3 months ndinobva ndatotanga kutovengwa either nemaboss kana kuti nemamanagers kusvika pakudzingwa. Kana ndikatanga kabusiness zvinofamba only the first month vanhu vachibhadhara chaizvo, second month vanhu vanongokwereta vasingazondipi mari dzacho, ndotosvika pakutoramwa. Ndingati life yangu yakazonyatsokuoma. Gore rakangofa amai vangu, tiri kutaura zve10 years back. Murume wechitatu uyu tatova nemakore 2 tichifambidzana, yakazosvikawo pakuona kuti ndakaomerwa neupenyu, ndokunditi move in neni nemwana wako. Zvainakidza mazuva ekutanga, but iko zvinozvi taakungogarisa nawo nekuti ari kungoona kuti handina kana pekutangira, chero akada kuti ngatiparadzane. Hama dzake dzaindida mazuva ekutanga. Iko zvinozvi pane vese hapana achada kunzwa nezvangu. Ndakasvika palevel rekunwa doro daily raanenge asiya mumba. Murume uyu ndairinwa everyday kuti ndingodhakwa ndinge ndichirara. Hapana kana chinhu chandinotiwo ichi kwandiri chinofamba. Ndikada kunobatsirwa ndoudzwa mari dzakawandisa ndichinzi ndine dambudziko rakakurisa. Zvino ndingabatsirwa nani? Baba vangu vane umwe mukadzi asingandidi zvachose, asi baba vangu munhu ane chinzvimbo muhurumende. Inini kunoku kunyika yevatorwa ndiri kutambura kumba hakuendeki. Doro is now my daily bread, ende ndine dzimwe nguva dzekunzwa hasha dzakadarikidza dzinoita kuti ndinzwe kuvenga hama dzose, ndichifunga kuti pane wani kwavo akabata ari kutora destiny yangu. Chandiri kutsvaga mukoma, munhu anokwanisa kundisunungura mudambudziko rangu pachena. Handina mari yekubhadhara, ndiri kutoda go back to sender. Munhu andishungurudza uyu aonewo moto waandionesa kwemakore ose awa. Please inform me kana maposta ndasiyirira zvizhinji nekuti ndinozoswera ndazivikanwa. Please notify me when you have posted. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. She is in a desperate situation, so problem iripo ndeyekuti ivo vari kuzama kutocommita even suicide nekuda kwesituation yavari. Saka kana kuino vanenge vachida kutaura navo, please uyai kuinbox kwangu, then mombo vaofawo at least comfort muchitaura navo, so you can come to my inbox. Vakabva vanyora vakabva vati I used to work also as a barista pane imwe coffee shop, but iko zvinozvi zvinhu zvakatooma. So ndakavabvunza kuti kana kuri kunzi vedare vakada kukubatsiraiwo nderipi basa pari zvino ramungada kuita. Hanzi any type of a job kana mumba ndakatomboshanda, but this time restay harizoita since ndine mwana anoenda kuschool, haazowana munhu anomugadzirira any job mukoma. Ende ndinototya kutoshanda kwacho nenyaya yekuti basa racho rinongopera zvisinganzwisisiki. Saka kana kuri kunzi kunenge kuino vanenge vachida kuvabatsira vanzvadzi vedu ava, you can come to my inbox toona kuti vabatsirikana here, especially kubvawo kusaidi revanhukadzi. Kana muchizivawo kunenge kuchidiwa munhu webasa around Joburg, you can come to my inbox mutaurirana navo. Even kana muchiziva uko kunenge kuchiwanikwa mapeace job, ndiri kukumbirawo kuti munge muchiuya kuinbox kwangu, then ndobva ndakupai mafone numbers avo, movaudzawo kuti kana mukaenda kwakati munokwanisa kuwana
mapeace jobs because vari desperate situation, yet anzi baba vangu munhu wekutoti vatori nechinzvimbo muhurumende, saka ngatizame kuti tinge tichivabatsira zvakangooma hazvo vedu. So I beg you, uyaiwo kuinbox kwangu, especially vanhukadzi. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri munhu wekuti ndiri kutongorarama ndiri mudepression. Zvose ndinazvo, mari ndinayo, motikari idzi each and every birthday ndinotengerwa a brand new car, iyaya yandinenge ndakatengerwa the previous year inobva yazodzoserwa kudealership. So ndiri kugarawo muno muSouth Africa. Mukoma ndakaroorwa nemuSouth African. Ndokumbirawo kuti musazoisa nyaya yangu kuchirungu nekuti zvimwe kuda anokwanisa kuzosangana nayo mumastreets. So nemurume wangu takaroorana, this was in the year 2017. So mushure mekunge taroorana paya akambotanga achindibata zvakanaka, but iko zvino zvimukoma ndinoita sekunge ndiri muranda, kuita sekunge ndiri slave. So far ndatova nemakore anokwana iwo kuita 3 ndisingakwanisi kudzokera kumusha. Anonditi koruda kudzokerereiko kumusha nekuti kumusha kwenyu kune nzara. Zvinhu zvinondirwadza mukoma. So inini nemurume wangu tine vana 3. The first they were girls, my twins, then ndakabva ndazoita umwe mwana after that mukomana. Saka vana ava kana kuri kunzi akangondinzwa ndichitaura navo neshona anobva atsamwa, kana kutoridza tsamwa anobva azoti handidi kuti unge uchitaura navo vana ava neshona. Ndikavati why? Because handiti ndo mutauro rurimi rwaamai vavo here. Anobva ati handidi kuti mukukura kwavo vana ava vange vachizoziva shona, nekuti vakazoitaura vanobva vazozivikanwa kuti amai vavo igirigamba. Izvi akazvitaura only once. Shortly after that he then apologized, but mukoma zvakandirwadza. Ndakaita mazuva ndichingochema kuti why andituka nenzira dzakadaro. So ndinokumbirawo kuti vedare venyu vange vachindibatsirawo, vachindipawo maadvices. Ndoitawo sei nesituation yangu iyi. Hama dzangu hadzitombozvizivi kuti this is the pain and the struggles that I am going through. Vanotongondoona kuti ndiri munhu akagarika, tigerewo kumaestate, zvose ndinozviwana, mapepa zvose zviripo, zvokuti izvezvi kana ndikati ndoda kuenda kumba there is no problem, but iye manje haadi, hanzi uroda kuenderei uko nekuti kune nzara, vanhu veko vanotambura. Zvino zvinondirwadza kana achishora vanhu vekunyika kwangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, pakaipa, just imagine uchitukirwa mwana kuti handidi kuti uzotaura nevana nechishona, nekuti vanozotukwa vachinzi muri magirigamba. Yo, ya pakaipa. Mahwani awa ndo anonzi mahwani chaiwo. Asi ngatitaurei navo mucomment section.